Singavunikele mbuya. Yela. Amusiko sinyasa ku amoyoni kuti kuita sendi chigara chikubi. Unavuna? Une big engine kanji. Big engine ngasagara. Azviti. Sister. Dada nemi. Inindo dada nemi. Usikira. Icho. Mbuya Julia. Songwara that mam singashandi. Ndozere mbuya. Yakalipikira imwe rice rekuti nene kupasa ndakasvavazana mboriona. Rice. Emukatibika rice. Vana mbuya. Rakanga risase kuti raibva sekuti rimpishi sekuti raroda kutaura nevanhu mukati mepoto imomo. Apa sitachaisa na 10 dzeusiku. Vedu vekuda kunochaiswa late. Isu inini Tindo na Kasendo tochaisa na 10 dzeusiku mazuva maviri adarika. Makuseno anoenda kuchikoro inini chinda ndakanaka kuchecha. Mune ngoita zvake. Uye vakavata zvavo. Ane madzangu. Muchibvisa zvitsika muchidzeurira vhedisa ndatashua pamberi paJehovha. Tichibatsira kumachechi. Then uko vekuzvitina vanouya na 2 AM. Vanhu vanoshanda. Akana nasi mashanda naverisa majecha tendai zviri sei guys nasi ndadzoka zvakare na gogi to the gigri ndisaka ndichakapfeka chimaski changu kuti kubva chiedzi ndege yengoro yemoto inenge ichingongenga ichingenga asi chichangubiya chogwadza ichi kushandisa majecha chazoratidza handii kana nasisimba kuseka ndina munotoseka nokuti zvinokuitirai Mwari zvakanaka zvaanoitira Jehovha ni zvakanaka. Mbuya zvakaoma. Chambozovaitira vhidhiyo mwe tichijima panapa. Vanofunga toita majokisi ka. Izi ndinongoda Jehovha chete. Amuneti. Nokuti Jehovha ndiye nokutumai. Asi musati mavata makaneta kare. Handiti? Asi musati mavata mofana kutombondisa zita rangu pamuchinjiko muchindinamatira. Tinotonamata naizvezvi tinonamata. Ndisanyara kuti tinaye Jesu tinofamba naye. Nanhasi tiri kudada naye. Unototichengeta zvokuti hapane chakanaka. Mwari wakanaka. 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 Jehovha wakanaka. Unotichengeta. Unotibisa mumatambudziko Mwari. Yela. Alright. Saka isusu nhasi ndati pazuro takaita vhidhiyo tichitaura nemadhiramu nekudoko zvakasiyana-siyana. Asi dambudziko ripo nderekuti pakucherera mvura usaitawo zvinezvi kuita vhidhiyo. Ibva ikoko inoda kudivi uko. Famba shamwari, famba. Saka matambudziko ataita ndeyekuti pakuchera mvura vamwe vanofunga pakungochera chidayo chikutura mudhiramu asi izvo no. Chazovaratidza strategy chokuti iri kubva papa izvo zvativaudza handiti nekudako kuti vamwe vanozotovhunduka saka panoda zvigubhu ndo zvinonyatsa kuita zvakavharika handiti mabhaketi aripo but haana chiashalomo so nekuda kwaizvozvo tikaona kuti pataikumbira futi zvigubhu zviya saka tati mbuyizvira kaingatona ndakagara indari zvinganetsa pane kuti titiwoti wanzi zvigubhu zviya ngazvidzoke makusenzeni na 5 AM kana kuti usiki hwowe zvigubhu izvo zvangazvidzoke tinovatenda vese vanhu vakambotibetsera vanenge vachibetserawo asi kuitira kuti kurespektawo kuti tisazoita up and down inogwadza asiki 1 2 pachirungu 3 4 5 6 7 8
10 11 ndachita blue ablu yachenga ichitidhurei oh andakafuratira usasi kurya zvamaisa umero imidzi mwari wakanaka kana ndichetenda hayi nasi mbuya lakanyameni ndichaponesa ndinotenda ndichaponeswa najesu mwari wakanaka unoponesa ndikachigara ndingavhunikere mbuya yela hamusi kuzvinyatsa kuhwa moyoni kuti kuita sei ndichigara chikupi munavhuna mune big engine kani big engine ngasagara azviiti asisa ndotendimbodzana simuri dombo nariniko jesu ridombo kusvikira narini ndinomutendai narini ndinomutendai kusvikira narini ini ndinomurumbidza ini dada nemi ini ndo dada nemi kusvikira narini icho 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 mbuya juya zongwaradza kuti mamusingashandi ndapuwa simba zvona jesu ai mbuya ndanyarisa inogwadza mwari watozviona zviri muporesa zvesizvo mwari wakanaka akashokeza ngatipo zvakaoma saka zvaita kambuya asamekuti muchazvikwasa zvikwesha zvinotokweshewa zvinotokweshwa aiwa zvinokweshwa zvizvi zvokona kukweshewa zvakaita zvikumi zvinotokweshwa anenge andisanganisira bhiko zvimwe zvacho zvakaita kureba zvimwe zvikuchete zvine zvingwa ma20 eya ma20 saka zvituku kudai zvituende here izvozvi chinoremesa chikazani chituende ko icho tione chirefu chikuru chakadzimika tione chimwe chachona chione hapana kunyogwa hapana andangomutipanda 1300 grams chicho chakadii kwavairabhireko izvi kwezvaizvirabhireko atisi saka zvese zvima20 ma20 saka chitendai mashamari enzi nasi muzvikunonyakanyarisa chiuno changu chasaka guka tinotenda mashamarenzi tinokurumbidzai tinokudai nguva ne tinotenda mashamaria tinokurumbidzai tinokutendai hatigoni kuti tichiuchira kudai kutenda mashamaria kufarira tichirumbidzana mwari uri kudenga nenhume dzenyu dzinouya dzichidonha pano nengirosi kundirangarira kubva ikoko kwendisingazivi tichidada nemi mashamari endi ndinokurumbidzai ndinokudai ndinokutambirai muromo wamakandipa ndokuti ndikuimbirei makumbo amakandipa ndokuti ndikutambirei ndinokurumbidzai ndinokudai pasi nokudenga pasi rose mashamari amen zaitasho nditoreiwa sister mbuya musadaurana nema mbuya munosenga mvura ine tinondosengedza vana navo vanati kana mvura yona ndinochingidzira zvoko amashamari avakashanda madhiramu zvikuku vamwe vanogona kufunga kuti nekuda kwemazviwanza kudai muchingokona kutenga zvishoma tazviwanza nekuda kwekuti panosengwa pepe vanowanza kuti tikoruvhurire kana kuchiisa tasitangoda
tichachemezva shamaria madhirama avapo zvigubhu zvavapo zirosi dzokudenga dzingoya dzichimhara imi muchingobhururuka muriwo mudenga muchingokana asi iitai kuti ndione energy nhasi handipiki handiti anything ndongosvika chivata nyama yangu yakanyara mobika izvo mangwana handida zvokutova time mobika mangwana katabva kunobhozi sinoshayisana 10 o'clock dzeusiku avana havazvizivi tobika mfusha izvi handizvigonisi saka mfusha ndiwa munogona mbuya tongobika waya munogona izvi anyange singagoni kunyemenda kupaiya yasiwa mukechi sikaidi ikavata yakadenoyoba ucha ucha toda ucha nhasi kuda kugosha ya ndokugochera yangu chinyama chacho aivo ndinotipa ucha ndorya nini saka kubika michatoidi ondabhodya zvakabikwa masikati zvokarya futi yakabikwa ndosaka indangotenga zvipisi zviviri zvinwandeorya neraisi asi totobika izvo zviri mapandindosa munoikwatisa mbuya vedoregaembokuzai mbuya ka ndikauzere mbuya akandibikira rimwe raisi rekuti ndakasvavazere mboriona raisi emukatibikai raisi vana mbuya tizvigoni rakanga risa sekuti raibva sekuti rimbishi sekuti rairoda kutaura nevanhu mukati mepoto imomo apa sitachaisa na10 dzeusiku vedu vekuda kunochaiswa late isu inini tindo nakasendo tochaisa na10 dzeusiku mazuva maviri adarikaya makuseno anotinda kuchikoro inini chinda ndakanaka mujecha mune mune kuita zvake uye vakavata zvavo anemba dzangu maa muchibvisa zvitsika muchidzeurira vhedisa ndatashuwa pamberi pajehovha tichibatsira kumajecha then ukokokoko vekuzvitinha vanowana 2 am vanhu vanoshanda akana nhasi mashanda naferisa majecha tendai kundotamura majecha voga vachirodha voga chazombovaitira vhidhiyo yekuti yotagura sei ende amwe kunazokuti sei uri kusenga wega zama racho rekuramba ndichizongochinjirwa mapuraisi nguva dzose munhu abvuma okudza kuti ndazofunga nhasi iyi yandikakuchaja yaya iyi haiti toda kubidzazve inhamwe naona sekuti zvongova nani ndidi ndingozvisengera toga takangochinja mavhiri ndobva kuti mota inatsoisazokanganisika chete saka ndozvipo chazovaitira chimakokovona ndega uku ndambofunga nhasi masikati kana shumba ikauya ikandindanakura zvinoita munongotiya mongozviitira makatega ndinoti ndotega tega chaita pamwe mangwana ndofana kuinda kuekera mangwana ndofana kuinda kutaundi pane zvakuda kugadzirisa munotega moga vana mbuya vagoni aiwa munenge muri pano makamirira muchipfura zhira yangu ikoko pana kupfura zhira sakanga gari pasina saka ndozviripo saka mangwana hatizive kuti tineshaa zvechibva titachikwadi haininde kunyasohwa sekuti nyama yangu yakada kuti kuende kana kushandisa kushandisa kuraita zeriya mnengi mujecha namabhaketi anoremakaratikwadza namazidishi zvinorema zvikadero usana wakakona kuvhunika asi vanhu vari kuti kana hazvina vadobvira munondiudza kuti kubva na2 dzeusiku kusvika makuseni guys saka ndo zvese zvatatana nazvo mukati mevhidhiyo yedu ino. Thank you very much for supporting us. Thank you very much for supporting Gogo Chisare. We love you. Take care of yourself. Thank you very much for supporting Shamarians and Shema. Thank you very much for supporting Gogo Chisare. We love you. Take care of yourself. Yes, Jaure. We thank you. Thank you. Masho. Gogo Chisare. Much. Yes. Vanofara nezvamaita. Tichitoti thank you pachirungu.
Yes. Hatichigoni tongodzidzisana vo ndichidzidzisa. Asi hazvizogoni kutaura mavendeta vanawo. Mavenda akati shushu. Mavende tonokuvaza chimwevu. Mbuya muna mavende mazinomboza muna wende. Hatina. Kosa zvino kuti hakuna mazino. Asi kana munhu achionekwa mazino apa it means kuti mune mazino mbuya. Kunoti hamuna mazino. Nyama munotenga nepai. Yui. Dai. Munotenga rimwe maviri nengeta zvekudai. Dai ndichakushandisa mukamwa hangu kuona. Mazino munogara muda muna. Hamoni kuna makombayi. Hamuvaoni awa. Maoni mazuva nini makombayi maawa zvabofera kana zvichaonekwi zvakavharika. Ine mari tendai. Zvakavharika izvo. Zvakavharika izvo zvitendai. Hazvionekwi izvo. Zvakudai kutofuta. Nashamari. Nashamari. Yela. Bye bye. Bye bye guys.